choice yedu ne choice yake. Ukaenda pa 10 commandments uchaona kuti the first 4 inyaye munhu na Mwari, the last 6 inyaye munhu ne munhu. Kuna kuti zvikomplete zvaMwari panoda kuti uzive zvinoitwa nemunhu, uzive zvinoitirwa Mwari. So dambudziko rechechi chatinyima breakthrough usaita barika. Tinana Jacob tine zvatoda, atidi zvaanoda, nekuti zvaanoda zvakaipa. Sure, budisa mari kwakakuifira kuropafadzwa nemari kwakanaka. Let's be real with vanhu. Kubudisa hausi right, ugamuchira kwakanaka. Interpret. Continue. So challenge yatina endekuti mabarika atipo. So not in these days, I love the prophetic, I respect prophets, but danger era ilipo, people they come to receive more than to be taught what to do. So them to be able to receive. People they come to receive. They don't want to be taught what to do so that they can receive. The era of the prophetic yatina. Efuya kuzoudza vanhu ndabunzwa kwete kuvaudza zvavanofanirwa kunzwa iri pfungwa yaMwari. Chechi yemazuva ano haidi barika, havadi vakati tu. Chakaita kuti Jacob aronelia, Mwari akapindira kuti aiwa uyu haasi kudiwawo, saka ndaakukonzera kuti abereke. Liya akarongwa neusiku nekuti Jacob atadza kuinterpreta dream yaakavata ngirozi zvikwira nekudzika. Mwari varitomupai picture kuti kana wawo muna Jesu pane zviviri zvinoitwa, nokuti the ladder represents Jesus. Jesu paanenge achiudza Nathaniel kuti uchaona ngirozi zvikwira nekudzika pamwanakomana waMwari. So kana wawo Kristu akatemwa neropa raJesu, barika unokupa breakthrough. Zvaunoda Mwari anozvigona, zvaanoda uchazvigona. Yeah. Noah found favor in the sight of the Lord, but akamudzwa zvekuita to build an ark. Kurati kune human effort, akasimudzwa ari muareka yaakavaka nemaoko ake.